Panguva ino izvonzi aiwa general kuHeroes Acre yesterday aiwa ndivo vakanga vatori mutungamiri wenyika. Mutungamiri wenyika Masodanzo Mnangagwa vaitoita kunge acting president. Saka kuna mashoko atona kuti aiwa panguva ino general tiri kuona kuti vari kunyatso kuwana support, vanhu vari kunyatso kuvasimbisa, zvatiri kuona kuti nyangwe nemutungamiri wenyika panguva ino aiwa his state and mood zviri very very off. Sanda muna mashoko anobuda nyorwa pana mubva subscribe or like on the bell yako chimira pana papendo yake anoposta these two pictures amukuona ema-leaders enyika yeZimbabwe amunoti mukaona nega unyatsokuona kuti aiwa these two people vanoratidza kuti vakasiyana energetic, vari kuratidza kuti aiwa pane zviri kumushupa, pane zviri kunetsa. Hanjira Jesu anoenda miramira chete. It appears Chiwenga is the president and ED is acting. Chiwenga appears at peace with himself there and very confident. The second first lady also appears very settled and at peace. The other couple are in a sorry state, both for the occasion and something terrible going in their lives. Domashko anobuda nyika panapa vanhu vatoenderambira vachiti aiwa we have no comment, hatina zvinji zviri kutaura, but these pictures they are saying a lot. Vakomana avo panguva ine vakunyatsokuona the true reality kuti zvinhu hazvisina kumira zvakanaka, and mamobilizations avaita ndematables akazongotena last minute. Last year ichipera these guys vakanga vasimborina kuti tarisiro kuti kune a genuine opposition kana an opposer achauya achiva achizova topla, but kuraiza kwakazongoita general military nevakomana mawar veterans zvinyatskuvaratidza the real truth. Tudze mafunguro enyu muri kune pamusoro pechitiko ichi. Pinda comment section yenu, subscribe or like, turn on the bell icon.